아니 나무가 닌기 눈고 장수 자간 거 고르고 고르고 치고 이제 그치 파샤고 야가 엔지 무리 왕고 아무고 가니 자 주바디 난지 왜 닌기 부자비 왜도 야 우프레 닌기 와인데 비고 와서 우리 와 왕고 가라 바세리 부지 장구와 자가라 무당가 오면 진호샤 와나 와노 부라 이제 너 전지 쇼리야 제구 제구 많이 치란 거야 디안이 고핀다이 Tisukei seguru. Sika kondi muru ku bane mbwa bajabu. Eh ndini seguru. Shauma. Ko munani ko uruwe gere muzuru wangu. Ah ndiri ndega seguru. Kukana gere wa mukira rungwana nude. Ah ndiri magadi seguru. Ndufara wangu. Wakadi ko muzuru. Ndiri po seguru. Eh. Eh ah ndiri ndenge tichi uya uzondongore la seguru ka. Iwe cha eja ebu ya uzondongore. Eh. Ndodongore ko ndati ndafai. Aiwa udongore kuti handi ndimu sekuru wasara iyi. Tenge chiziva kuti kuna sekuru. Iwe ndinokuziva iwe kana wamukira pano rungwana ano kutsvaga sadza iwe. Unotsvaga chikafu zvino sekuru nhasi vakaneta vasati vatombonganikira vasati vatombobika. Aiwa ndozokubikira sekuru. Kana kuti uda mari. Aiwa aiwa hazvisi zvemu. Chiti gaga garunyairwa kuti uko rwakananga iti gaga gamuzukuru wangu. Sekuru dzvaika pano. Ee. Sa sekuru ka ndinenga nyaya yakadiki inyaya yekumuzukuru ah ndakaona kachibhebhi kaine sekuru ndisaka ndakuda kunoroora baba angu chamisa iko unogara kuzvakashata here sekuru saka unondiudza kuti unoda kuda kugara nemukadzi iwe zvauri ipapo kugara nemukadzi izvo uyu mwana unogwara zvibadi una makore manga nemuzukuru wangu 20 wakuti wakuda kugara nemukadzi sekuru unomupi chikafu zvo iwe uchimukira pano rungwanani izvezvi handiti kutsvaga sadza kuda kunyepa nhema kuti kutsvaga nyaya wakutaura wakutaura zvokuti unoda kuwana mukadzi netenda futira wakatenda ningi tenda futira wakapfeka iri ndorondudza ndoroda kurosa mukadzi wakambochinja bhutsiwo sekuru nini bhutsi hobo asi zviiyo tenda futi ndiyo iyo tenda futi iyo atova nini ngino muromo nemaziso iyi kudambuka kauku ndiyo yekuendesa kutaona haichiri raiti unotoziva here kuti mukadzi chai chai muzukuru wangu unoda kuchengetwa tochengeta sekuru handi chikafu chiripo kumashopu chikafu chiripo kumashopu e shuga unoziva noita mari muzukuru shuga e handizive hauzive e ko vupfu vupfu handizive unoziva kuti vupfu unodhura muzukuru wangu vupfu izvezvi unodhurisa unodhurisa vupfu hautombozive chaiko chaiko kana kuti mafuta chaiko chaiko mafuta ekubikisa mafuta anotengwa nemari mushopu asi uri kuda kutaura zvokuwana mukadzi unoda zvina mafuta muzukuru wangu zvandingatokuudza izvizvi zvindo zvokutoti chitombotanga wanhinganikira unoshanda here zvemuzukuru haushandi izvi ndagara ndozviziva muzukuru wangu iwe uri munhu wamadhiri iwe izvezvi apo ndakatowa kuti pane mbudzi yakatobiwa panhingi panhingi pavakidzani vedu apo ndaitorya izvi kutoti zvino uyu muzukuru wangu usingagari pasi izvi pamwe ndiye wakatoba mbudziyo iyi uchatiparira muzukuru wangu madhiri ako uchatiparira madhiri ari kufana unoudza muzukuru wangu kuti namadhiri aunoita iwowo uda kutorora mukadzi namadhiri wako chimira ndikuudze muzukuru muzukuru mira ndikuudze ike zvino izvi vakadzi mukadzi unotoda mbinga muzukuru wangu mbinga unomuziva here uyuuyu ningi uyu unogara achingo unogara akachena chena uyu ndo kana wasvika stage iyoyo muzukuru ndeupiuyu zvouyu weningi wesuti yemaruva maruva muzukuru uyu yandaitoseka muzuno neningi nezvimwe zvivazukuru ningi zvivaningi nazvako zvezvivana dhabwi ndichitoti dai bhangu ato bhangu akasvika pastage yokupfeka suti namaruva yakanaka uyu unonzi ani kuzviya uyu profeti java
Prophet Passion Java, Tabam, Tabam, Tabam Joy, Ukashka Pastage, Yums, Guang, Ningi, Sutia Maru, Maru, Yaka, Sukui, Rums, Guang, Nuzauti, Umkaz, Kanaga, Garampani, I hear so. Kufu, one name, Pums, Guang, I was sure, and the Karawoba. Yaka Garamumpa, Nesuti, Yawchi, Wona, Mzuguang, Kanaka, Suti, Uzoti, Chirunka farms, Guang, and Yakudink. Ndoenda kudenga jizwati mzuku wangu wa sarapano pasi upenyo urugunya zoku mfambira zwakanaka na kajenu chenju kushikana washika pa stage ya Prophet Java Prophet Passion Java mzuku wangu wakazi wakuda ningi kana usina rambo gini mzuku wangu mkazi agari unu umtore ba mzaizu wanu wakurisu woto tango washika pa stage ya rambo gini ya unuzu wakudu Prophet Java waya Prophet Passion Java, mzuku wangu, kana ukashika ipapo, au, chiro ura mzuku wangu, chiro ura wakazi, wano tuda mbinga, nema umira geta Zimbabwe, dui Zimbabwe, nui, nema umira geta mzuku wangu, akuchangoro ubui, mbinga ndo zoro ura chete mazwano, akuchangotoru, wakazi, mchigara na ho, zaakuda mbinga, mzuku wangu. Murumu wawa kuruwa uri pasi, ukaita naru andi, aukuna kwa unushuka nili matenda futa wakafika. Sekuru mazepe, nzwaika. Asi mungu da ndichembire, nzati ndani munga zire zikuru. Muzukuru wangu bangu, inini inini ndinudamu na anoterira. Iwa uwe. Ndudamu na anoterira muzukuru wangu. Ize zizi ndudu wato tichini gangia. Woto ndo chaga basa. Wosha andi. Wecha mari yako, wecha musha wako. Kana wano musha, ish, unumisa bae mkazi. Ucha mtoroga, uya o gara pano. Mchiri ndo muno gara, seguru wako, ndo mundo wazo gara nao. Haunaka nane jira. Jira rukufuka, una mzuguru wangu. Unumisa bae mkazi. Sekuru, ndozo chendera ganzina mkazi, sekuru. Mkazi, unudati, mzuguru wangu. Ti, shuga ndiri hiri buku mashoku. Shuga, usatuwa mbuku, unakuitenga mzukuru nda kufunza buraiza, uzi, ukura zaoti, haucho zuri nyo tinguwa mari. Antiti unungu mapano, uchiri ya pano. Iko kuchimba kwa unubatia kwa kuku, chinguwa ndaka dongori ya kuya, anisana mbona chero mnyu, anisana mbona chero ufuta, rukutu udone zire mningi, mfushko, hakuna. Mzukuru wangu, saka, chimbo mira mzukuru wangu. Chinda unuvura nigi, na unuvura mbuzi mzukuru wangu. Chivura mbuzi kwa ya tuta ura. Kwa mwombe za vurirwa. Mwombe ya sasa vurirwa, na unuvura mzukuru wangu. Ok. Usakanga na mzukuru wangu, sekuru wanda munu, nesuti ya maru wa maru wa. Kana wa nesuti ya maru wa maru wa ozoro ura. Ok, zukuru. Aswakanaka ini wa shoko zukuru. Tangu wa shaka, suti ya maru wa maru. Utenda zukuru. Chinda mzukuru wangu, chinda unuvura mbuzi. Uvure mbuzi. Ndoda kutuchesa nigi ukashukasa stage ya Prophet Passion Java. Utenga suti yako imaru wa maru wa ya ine rifo ya ya yaka vriga uzasuku. Ukwangu wana iyo yu haa. Muze ka jabu na indiripana. Banu ya waka itarai ni waka zuzuku wangu. Chivura mwombe. Na hivi duwe. Shandaa kuto wa shukunani. Ndiye yu wangaa shito ni tesa unyama zangu. Shito regaendi. Ndi mbotu. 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 Ndi mbotu.